vakashandika vanatomakunyagara nomurume makadhi ebhengi one time bage zvinopedzisai tosara pakutenga taura nyaya phone laptop phone ini ndakaroorwa 2021 nemurume wangu pamba sina mukadzi anga akamboroora mukadzi wekutanga wakaramba na 2018 akazorora mumwe akaramba na 2021 indibva ndazovawo 2021 zvadaro ndikaita mwana 1 nenhumbwi murume wangu vatanga akarwara musi wa 26 December ndibva ndarara naye padharweni ndakavaudza kuti avanga vasipa ngvari kudomboshava vese ndikati ndozvaitika kuno hapana akauya musi uwoyo vakazoya mangwana acho kuma4 zvadaro ndakati toita sei dokta angati endai nawo kuharare kubva taenda kuharare takatanga taenda noshandirwa tikabuda nawo chipatara kuti noshandirwa tasenda kuharare tasvika kuharare vada tora city scan asati tora city scan ndovashaya saka vashaya takabva kuharare ndaya kumba nochema murume wangu mukadzi vakadzi vesango varipo vanga vakasiyana navo musi wekuti murume avigwa vakabva nditi ibvai pano zvinhu zvese ndobva vatora vakati hamuna imba panapa ndobva vadzosa mukadzi anga ari wekutanga anga akarambwa akapanana maguguru ndiye mukadzi akasara pamba ndiye mukadzi ari kushandisa zvimwe zvinhu zvakasara pamba zvese zvinhu zvimwe zvacho vakapa vana vemukadzi mukuru iyeye zvandakashanda nemurume wangu ini ndakangobva pamba ndisina chandinacho asi ndine mwana nenhumbu yandakasiyiwa nayo nemunhu iwe zvinhu zvavakatora nemurume wangu tandikatenga laptop tichiti ndekuchikoro kana apedza izongoshanda semudziyo wedu wepamba ndobva nditengera foni musi wa 22 asati akurwara musi wa 22 December ndobva ati P70 itel ndobva ati foni yangu yatsemuka akatsemura foni musi wa 24 ndikati kuyatsemuka nezvakanzi yadonha vanhu tiri pamudhudhudhu murume wangu ashanda kuagritex chindipa yako iyo ndifane kushandisa ndobva ndavapa foni nyowani iyeye ndobva kushandisa makadhi ndakatanga kutorerwa ndakatorerwa kadhi tichitori murodhi kubva kuharare kubvira makadzi ekubhengi yakatorwa ndichitori kuharare foni yakatorwa ndichitori kuharare zvakazotorwa ndozvikatorwa zvichipa mwana zvichipiwa vana vavanhingi inini vakatanga kuti hatikuzive panapa kutaura kwavari kuita makandimi makadya uyanga ichitisekuita azinyoresa izvo makashanda zvakatoreva nemadhiramu 3 nyoresa izvo makashanda chii tani 1 yechibaro 10 bags fertilizer anotoka muri pachipatsi kwete tazvinzi in short ndimbabanzi ten bags fertilizer huku nematoki nemapoto 2 makango manyowana ndandatenga musi 23 December nemabhaketi 6 akasara maplastic buckets zvimwewo zvakazongosarawo zvidiki zvidiki zvakaita semambaura nedzimwewo hembe dzangu dzakazongosarawo koko zvakamira ari kuti mushure mokunge application murwere yachishaya ari kurotorwa kuharare akabvaturwa makadhi emubhengi foni murume avigwa
pakuya kuzvinhu laptop yakabvapiwa mwana womukadzi mukuru anga asisi kuvamba foni yakabvapiwa mumwana netimadhamu tine bhegi dzefetilizer nohasha nechibage matoki huku then pane mabuckets pane light ronzi delight saka neivhini depi vakaramba kutoresa mwana bethi vachiti vakati varamba ndikati ndautoreserwa mwana bethi vakataura kuti hatikuzivei garai ikoko asi tomboda kuonai kunoku chibage chamakarima kunoku asi da kuonai muchidzoka muchitopa chibage chiri kunoku iwe ndiwe kutaura pamusoro changami indofunga chokwadi chakangonaka chinotibatsira kumberi kwesoko amai ava mavari kunyepa ndofunga mwoyo mavari kuziziva mavari kunyepa nditika saka item 1 yandoda kuatenda inini iri panyaya yekuti ndakaona ndoika highlightwa pekutanga nekuti uroi handitika tozotaura zvesezvo wemudzimai ndimaigura so nyaya iripo ndeyekudai so ava maigura ava ndofunga mumese munoziva hapana pandogwa zvitumba munhu ashaika inini ndiri 1 asi zita rakauya kunokundiranga zvinhu zvinoitwa nedare rese zviromusha izvi ipapo ndogumira paatenda hondi andina maiguru ava kuti vanyorese zita rangu ini kuona kwangu inini ndofunga munhu atikuta nezvaye asati atombopedza kana 3 weeks mbi angu ava mamusodzi atwapo Alright, zvinoitika pane mumwe mawaya nani nesi iwe waya nani vane ukama neuyu ndovapi vasiri veukama ndevapi vauya wavo panyaya vanoziva simudzai tondiwani munhu wakutoa naye simudzai muda mashure chirikopesera ndoda kupesera mashure ndangojuta iwe maiguru wako nyaya tinayo yandiri kunyaya inini handinoda kunyatsonzwisisa yandiri kuona iri kusunudza matensions esaneni handiti ndeyekuti maiguru ndiri kuatinika kubva pakurwa vakaita mukoma wangu musi wokutanga chaiyo chaiyo handiti maiguru munhu akarwara nguwai kuma2 right 2 o'clock idzodzo dzauya hadzo asi mukutsvagiridza kwangu wenini kuma11 hazvina basa hazvo mukandisira meseji nguwai ndinayo ndikuya kunyaya yangu naiwe wanzwa zvotaura mukadzi zvine kuti makatora zvipi pakatika nyaya yese tikandiripo chichakaitika zvinhu zvakagovewa ngangoti pavakadzi 3 vese vakanzi mumwe nomumwe bvisa chi zvinhu zvaakwanisa ita sei pachiona pajekerere mumwe nomumwe akabvisa chi zvinhu zvake zvese wokutanga unoziva akabvisa chi wekutanga akatora wardrobe wechitufu takatora futi mubhedha wardrobe futi mubhedha iwo ndowairariwa imuda ndisingaziva kuti mubhedha ndowairariwa kutsanangura musi wendisekuru vanga vakatotaka kudhaka vanga vaimwa zvaudoro handifunga kuti zvekunyatsozoona kuti zvakatorwa vanga zvikwanise iwe unota iwe ukasvipa kunge inini yako mumbera kana kugara pachena taura kuwa ndenge rochikwadi zvaunoziva inini ndisabva kuchiroma chindiandiri kwacho
Iwe sabhuku musha wacho. Chakaitika pamusoro pemwana muzukuru. Ini handa kuziva kurwara kwake nokudii zvese. Ndakazoona musi wa26 ndakunzi muzukuru ave kuHarare. Ave kuHarare zvinonzi wafa. Ipapo wanzi wafa isi takasimuka kubva kumba ndichienda kusvika kogara pamba pane rufu. Ndanosvikogara. Ndakasvikowana amai veNgora Strong nemunina wake vave pamba. Ende kuya kwavakaita kusvika pamba. Vachisvika ndikamboita kusvikidzana navo havana kusvika kuti vapinde kuimba igere vamwe vese vari kudi vari kugarira rufu. Vakasvikopinda vakananga mubedroom nemumushuru. Right. Takazozana panze kuti kusikwa mimi vari vachipinda mubedroom nemukwasha vasingasvikoka tiri kuno kutesi tiri kuti tiri kutsamara munhu wafa. Zvisinei takaramba tigere tichitarisa tichiona. Kusvikira Chitunha chedu chakasvika leta ndifunga kuma 11-12 dzeusiku. Chisvika Chitunha uyu munhu munina wavo wasvika wacho uyo akatanga kusvika uyo akafonerwa nevakudzi ebva wasvika utanga utore mbage dzangu furi tisunga chita zvitumba chichengetedza kuti vane zvavangu vaziva here handikuziva zvakanaka. Mwana wesu akatanga kuita basa rake iro. Baba vake yeyu namai vauya navo vese vapinda kunanga kubedroom. Torara kumanheru. Chikandikahadza nokundityisa. Baba vake uyu vakanga vakasimuka vasina kupfeka. Vakutenderera mumba imomo. Kutenderera. Vachitanangira tumwe twana tonga turere pasi. Nosabu ndazviva. Ndati uya kuti zvinhu zvake vakamutora unozva unoziva here pakuwa kwezvinhu tsanangura pakuwa. Kuwa kwezvinhu kwakaitika ndokwekuti takapedza nyaya dzedu tavigamuna takupa zvitumba. Takati tisati tabata zvemumba umu. Imi vagari vanga vari umu vanga vakaroorwa kubvira vese vari vatatu vakadzi. Pinde mumba umu musarudze zvenyu mupatsanirane zvinhu zvese. Zvinenge zviri zvemunhu wafa uyu musiya zvirimo. Shuwa vakapinda vakapatsanura. Iye akazogara pachipira pamusiwo apedza agara. Musisina zvake zvirimo. Ndiri kushama achiti panga pane mafitiriza 10 mafitiriza anga arimo matatu chete. Mafitiriza ataura. Ndiri kushama chinzwa kuti ati matoki ari kutaura uyu akawanikwa iye asati auya. Sikunzwa kwamuri matoki akawanikwa kwaakaita ndikokuti uyu murume akanga ari mudomeni. Paaitisa nhengi demo yake. Vaimutende vanhu vanenge demo yake maita basa ramudomeni maita basa ramudomeni. Ndokwakabva matoki ari kutaura nomwana uyu ari kupita. Kupanzi 11 veki zefederal. Mamwe masaga matatu ende collector iripo ndiye mwana yakatengwa ichikonzi ndiye mwana wacho. Zvino nekuda nehuku chaidzo havana huku yavakambotenga amai avaiswera zvavabhuku chakaitika ndechekuti bhuku bhengi handiti rinosainirwa munhu ane muchato nemurume naye ndezvehurumende kezvo nemuchato ndova takasainisa kurisa Chitunha. Ndipapindure papo kadhi rekubhengi ndikutoshamisika mamboti ivo vakutoita ishu kunoku ende patikabva kuviga munhu hatina sofa chimwe chatati taita nezvinhu zvesezvi. Ava maiguru ava ivo nemwoyo wavo vari kuzviziva. Kadhi reku ndikati maiguru ndapera mari murodhi togeti ratasara tiri matogezi maviri ndingokumbira ende handina kukumbira iwo ndakumbira vanhu vangatirawo mota ndakatakura tichitoya nebhoti ndikati one matogezi aya ndabuda mari handisina kana sendi ndikukumbira chera nepondo tibhadhire chitogeti ndobva ndosakanyarara ndikati varume ndomira here pasaidi one zvada ini mari ndapera mari togeti iyo yakuda mari izvozvi ndikasimuka enda mumota umu zvari kutoziva. Vakandipa maiguru ava vakati mangu mune arati Jesu ndikati inobvumirwa futi ndipeshi ndiswaipa. Vandaswaipa togeti rekutanga vatabudirira mari yayaradza kuti yanga iri arati Jesu. Ndobva rechipiri vandaswaipa ndangorisawo mumota. Ende ivava handina kuvatorera kadhi kuti ini ndati ndipei kuno zvinhu zvomukoma vatoziva matorero andikariita izvozvi pandikariisa patirei yemota ndoparingori ende handinazvitora kuti sokuti vakutoita ishu yekutika inyaya tichazogarira pasi because mukoma wedu ane vana vakadzi vatatu vane vana saka zvinhu zvokuti kana mune anything ine hasi kutozviziva
chireva kutoziva handina kana access neaccount iyo zvinhu zvatichaita iron out tichita fair hamuna chinhu chirimo vari kuziziva pane vanhu vakuru 3 vamwe vari kuruti 4 hatiti almost 7 vari kuziva number yese anikutorai saka zvinhu zvokuti ini pandingangotora chipedza kuswipe handina kutomboti nawo gakavari kuti maiguru ndipei kuno ndizvenharo ndikangorisawo mota pariri ndipapo netomarisi tokuzinaro handina kuti tora riri mumota mota yacho nayo panza iri panza hanzi kadhi riri mumota ndakazoenda mumba kwavo ndichiti ndoda kunyoresa nhumbu mari iri kadhi vatati handikupei kadhi ndakasvika pakukwereta mari rako rine mari manga mune 260 RTGS ko USD aiwa USD Sorry, my hama dzako dziri kupiwa dziripo ndiwa kutaura here simuza ndisisi wangu chisisi takabva kwakumanheru takatorwa nababa munyama tikachinzi mimi here baba wenyu vaita zvinoti pana budai panapa mangana chaima kuseni munge muri panapa vanari munyana vatatora sabvuka ndo vakamiririra vachitidzingidza baba vachiti nemwana wenyu nesetakwaiku izvozvo ndakamirirwa komana makanonoka tiri kubhura muri kubhurwa navakomana rongedzisai mwana wenyu zvino abuda aendi vakafonera rora yakaenda takura zvinhu akatakura wadropu yake nobhedha wake zvino zvaakabva nazvo kumba kwedu isusu kwagara zvavakatenga vese zvese everything zvakasiyana mwana wake wachinofunga 2 years something avana chavakamupa wakashiya vana mukadzi mukuru ava vakadzanza kuzivei pamwe budai pano nyama dzedu pamatako emunhu wenyu budai nemaende kusabva wachivisimisa zvaidzi munobhurwa panapa budai muende famenieti asi tatombokone pana izvozvi kadhi racho ravakutora nezvavavaona vakatita rekubhinya bvura zvavari kutaura izvi ndezvenima kutaura chokati pamberi pamwari chakamira ndakamira panapa alright ayo regaini kutaurire ndisati makutaura maiona nyaya zvakaita vanhu ava vese havana chavanoziva vese vanoda kudzidziswa magariro ane vozi mukatarisa ndabvunza mari pana paRTGS is $200. That's nothing. Ngomudai mesi panze nemesi pamwe chete.